Mambo aripo pamsiwo iye wafapa mchinjiko asiano uya zino kutora wakewo pamsiwo ulepo pamsiwo Hallelujah, unde aripamsiwo. Živone soze kuguya, zino zireko itika, to ona neko kasika. Pamsiwo, unde o pamsiwo. Hallelujah, unde ari pamsiwo. Tinomchingamidzai vateereri kuchirongwa chedu The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rodzi veku-North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naCaston Betera, Assistant Publishing Director ku-East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio naaseti naProclaim Rodzi ari kutiisira into sign language. Vabetera kwasai vateereri. Tinokuchingamidzai vateereri. Tinoda kutenda muri kuredu yanhasi tichatungamirira vanhu vabetera. Regai tibva tangopinda mairi tisingapedzi nguva. Chidzidzo chedu chanhasi chinoti kunamata. Prayer, kunamata. Tichabva tatongopinda muchidzidzo chedu nekutanga kuverenga. Vhesi redu rekutanga riri kuna Peter wokutanga chapter 4 verse ya 7. Tiverengerei mufundisi. 1 Peter 4 verse ndeya 7. Zvino kuguma kwezvinhu zvose kwava pedyo. Yes. Naizvozvo ivai vakachenjera. Musvinure kuti munyengetere. Peter ari kutsanangura panapa kuti magumo very close, ari padhuze chose. Handiwo atiri kutsanangura nhasi, but ndo theme yedu yekuti the second coming of Christ. Pfungwa inofanira kugara iri matiri vateereri kuti nyika ino iri kuenda kunoguma. But hanzi kuguma zvakwa pedyo kudai. Pabva panzi svinurai. Be very sober. Zvikanzi kana masvinura kuti mugone kunyengetera. Saka mazuva nekupedzisira atiri mufundisi. Chimwe chinhu chiri kubuda pandima iyi ndechekuti Mwari ari kutarisira vanhu vanonamata. That's right. Dzabatanidzwa kuguma kwenyika nekunyengetera. Yes, tawaenda ona kunamata. Mavara anoda kunoti shote kunatsokuburitsa hurukuro yatiinayo. Yes. Pataverenga zvanzi kunyengetera. Yes. Ndiyo prayer. Prayer ndizvozvo. Zvinoitika ndezvoti kana tichiverenga Bhaibheri. Yes. Kana kuteerera richidzidziswa. Tiri kuteerera Mwari achitaura zvaanoda kwatiri. Yes. Asi pane nzirawo yekuti tinogona kutaurawo kuna Mwari. Ndizvozvo mufundisi. Saka kunamata kana kuti kunyengetera ndokutaura kwemutende kuna Mwari. Yes. Achitaura zvaari kushuvira, zvaari kuda mukati mekurarama kwake. Ndizvozvo. Saka ndo chidzidzo chatinacho chekuti iwewewo paunotaura naMwari ndokuri kunzi kunyengetera. Ende Bhaibheri riri kuti zvinenge zvatonyanya kukosha kuti muve vanhu vanonyengetera. Sei? Hanzi nekuti kuguma kwava pedyo. Pane pfungwa imwe yataurwa ipapo mufundisi yanzi svinurai. Muchirungu vanenge vaiti be sober. Pari kubva paita sekunge zvinonzi iyo process yekuti mutenda arida kutaura naMwari iri kuda munhu anenge akasvinura ari sober. Haisi process inoitwa zvekungoti chero ndaita. Aiwa, inoda munhu ane pfungwa dziri kuratidza dzakagadzikana. Be sober so that you pray. ndo mabudira iri kuiterwa. Saka pfungwa iyo yekuti mutenda ataure naMwari yakakosha.
zvikuru mazuva ano ekupedzisira inotsimirwa pfungwa yemufundisi. Ndoda kuti muverenge kuna Mateo 26 pandima yekutanga yavhesi 41. Pa41 yaMateo 26. Yes. Inoti rindai munyengetere kuti murege kupinda mukuidzwa. Ndizvozvo. Saka muchaona kuti munhu akabhabhatidzwa pastor oita mutende, sevateereri vedu vazhinji vamwe vatori vatendi nevamwe vanoshuvira kudaro, hanzi hazvibva zvaita kunge wakurarama munyika yako isina miedzo. Miedzo inoramba iripo, but pari kunzi prayer, munyengetero, chinhu chinochibatsira kuti usapindi pamiedzo iya, usadonhedzwe nemiedzo. Saka mutendi wese nevamwe vari kushuvira kufamba nenzira inoda Mwari, zviri kubuda kuti nyaya yekunamata prayer chinhu chinodiwa kuti parwendo rwekunamata uve mukundi. Parikujeka kaka. Ndoda kuti muchiverenga kuna Mabasa 9 vhesi ya 11. Mabasa yaapostoli chitsauko 9 pavhesi ya 11. Yes. Ishe akati kwaari, simuka uende munzira yemuguta inonzi yakarurama, ubvunze mumba maJudhasi munhu unonzi Sauro weTaso, nokuti tarira unonyengetera. Kutendeuka kwa Pauro paakapenyerwa paya achienda Damascus. Saka akabva anopinda mune imwe imba muDamascus. Saka pane mumwe mukuru yainamata ainzi Ananias. Mbiri yaPauro yenge atenderera, ainge achikunzi Sauro yekuponda vanhu, kuzvikuru sei vanonamata. Saka Mwari akuchituma uyo anonzi Ananias kuti ndoda kuti unobatsirana unobatsira Sauro. Ipapa mondiye ndo agara ari maitira Mwari mufundisi. Ngoti ndipataure kuti Mwari akatoona munhu waari kuda kuti achifamba nenzira yakanaka, Mwari wacho haataure iye zviri kudiwa, anototuma futi mumwe. Saka pfungwa yatinoite kuti dai Jesu achionekwa ndataura naye kana kuti nditumire ichakati Mwari zano rake anoda kuti vanhu tibatsirane pachedu. Sezvatiri kutoita tichidzidza nevamwe, hakusi kwekuti vari kutiteerera vese havaende kumachechi. Vamwe vacho vanenge varongori nepaduku paapakatsveyama, asi Mwari haaburukei osikozevezera munzeve kuti ita so, anogona kutendera zvirongwa zvakadai. Saka Ananias akabva atumwa. Saka Ananias aitozikanwa kuti anogona kuramba kuenda kumondiwa. Ndobva abvanzi aiwa usatya hako, Sauro iyeuya ari kutonyengetera. Zvichireva kuti Sauro paakangotendeuka, chimwe chinhu chakatanga kuwanikwa muupenyu hwake kunamata. Ndochiri kutobuda mubhaibheri kuti tisatambonzwa zvekunyora kwake tsamba dzakawanda nekushumira. Chimwe chinhu chakatoonekwa naMwari chiri wethi kuudza Ananias, akatonzi iwe muchidai akutonyengetera. Mapaona kureva kuti patinoita zvekunamata tiri mumakereke, chimwe chinhu chinonyanya kutarisiswa naMwari kuti munhu ari kunamata here. Handisi kuya worshipa, kunyengetera, kutaura kuna Mwari iwewe wa very good. Hazvina kuipa kunoungana, hazvina kuipa kuenda kumachechi, all night prayer zvirwere, but chimwe chinototariswa naMwari pamutende kuti iwewe wacho une mavara here auri kuzotaurawo naMwari. Saka pabva panzi tarirawo neSauro ari kutonyengetera. In other words, kurudziro iripo vateereri ndeyekuti kuimba kwakanaka mukwaya, kuenda mupraise and worship team kwakanaka, kuparidza kwakanaka, asi imwe stage inodiwa kwekutangisisa kwemutende, kunyengetera, kunamata. Ndiri kuita sekunzwa kudai because vanhu vese pavanoenda kumachechi pane pango yanonzi since night namata. Munamato uri kubuda muhurukuro yedu ndewe munhu iwewe pachako uchitaura kuna Mwari iwewe. Very good. Zvekuita muri magrupu, zvekuita muri ungano, it's okay. Asi Mwari ari kutarisirawo kuti iwewe pave nekutaurirana pakati pani pako iwewe muri tunaye. In fact vateereri vedu vanogona kubvumira nesu kana vangu vari kufamba nesu kuti even zvidzidzo zvatiri kuita hatisi kuskoda kudzidza nevanhu kuti monamata sei mumachechi. Tiri kudzidzisa vanhu zvinodiwa naMwari zviri mubhaibheri.
hatipo pakuswera kuti kuchechi itaiso kuchechi kune vari kutungamira makereke isi tiripo kudzidzisa vanhu zviri kudiwa naMwari takatarira kuya saka munamato watiri kutaura uyu hausi wekuti kudi tiri kutaura munamato wako iwewo uchitaura naMwari. Saka mubvunzo unobva waya ndokuti unonamata sei, zvinofamba sei channel yacho. Ndopanoda kuti muverenge vaEfeso 4 vhesi ya 5. vaEfeso 4 vhesi ya 5. Yes. Ishe mumwe nokutenda kumwe norubhabhatidzo rumwe. Saka vhesi riri kuita kunge riri kugaidha vatendi kuti panyaya dzekunamata tina Ishe mumwe chete. Ishe mumwe chete ane kutenda kumwe chete, kutenda kuri kurehwa ifaith kana nzira yacho yekuzviita. Zvikanzi ndozvikubva zvaita futi kuti mubhaibheri kuwanikwe rubhabhatidzo rumwe chete. Iye rubhabhatidzo takaidzidza. Saka pari kutarisirwa kunzi kana pakamira pakadaro kureva kuti even nyaya yekakunamatai inofanira kuita kunge iri kukwana mune mamwe maitiro ekuti anoenderana naishewo mumwe chetewo. Zvirege kubuda zvakaita mapazi akawanda maitirwo acho. Nekuti pari kunobuda kunge zvinonzi nyaya yekunamata hadzizi nhungo dzemba dzekuti dzinonzi dzinonosangana pachiuno. Aiwa, zvinenge zvine kaitirwo kacho. Ndokandoda kuti tione, verengai futi pana Acts 4 vhesi ya 12. Mabasa eApostori chitsauko 4 pavhesi ya 12. Nokuti hakuna kuponeswa kuno mumwe, nokuti hakuna rimwe zita pasi pedenga rakapiwa pakati pavanhu ratingasunungurwa naro. Ndo mavhesi enyuka yavafundisi itsanangure. Panapa chiri kubuda pachena ndechekuti munhu nzira yega yekuponeswa yakarongwa naMwari ndiJesu Kristu. Ndizvozvo. Ndiye akauya akafa pamuchinjikwa. Ndizvozvo. Saka kuti munhu agamuchirwe naMwari anotouya kuburikidza nani? Kuburikidza naKristu. Saka pakunamata kwedu kana tichiri kutaura pamusoro pemunyengetero, munyengetero uri kuitwa muukama naJesu Kristu. Ndizvozvo. Panofanira kuva, in other words, munamato ukashaya kaukama naKristu, in other words, hapasi kureva kuti kungotaura kuti Jesu. Panonzi hapana rimwe zita rakapiwa, mapatsanangura zvakanaka. Pari kureva ukama naKristu zvichienderana nekuti pane kuteererana here mune zvinodzidziswa naKristu. Saka kureva kuti minamato yese inofanira kuva ichiratidza kuti pane ukama naKristu. Ndokuti ibude zvakanaka. Pauri kunyengetera uri kutaura nemunhu woine ukama naye. Aiwa, zvabva zvajeka. Unofanira kuva kutaura plus zvirikutoitiradzwa zviri mandatory, zvakatofanira kuti uve neukama naye. Ndokuti chinonzi munamato ichi chibude zvakanaka. Ibvai maverenga futi kuna Timothy wekutanga chapter 2 vhesi ya 5. 1 Timothy chapter 2 vhesi ya 5. Nokuti kunongova naMwari mumwe chete nomurevereri mumwe chetevo pakati paMwari navanhu, ndiye munhu Kristu Jesu. Saka pakunamata paprayer tichida kutaura naMwari, ndima idzi dziri nhatu kusanganisira mabasa 4:12 yati hakuna rimwe zita rakapiwa, dziri kuramba dzichingodzoka papfungwa yekuti wafunga kuita chinonzi munamato chiri kubuda mubhaibheri ichi, pfungwa yacho iripo chiri kunzi iwewo apa Mwari uku pakati apa kuti zvifambe zvauri kuda kuti zvisvike uko, pari kunzi chepakati chacho ndiKristu Jesu. Kuita sebridge rinokuzvisa mhiro. Ndizvozvo chaizvo, ndo bridge racho. Saka I know kuti vanhu vanogona kuva vaine vamwe vanhu vanogona kumbofarira, but pari kunobuda pfungwa yekuti uri kunamata bridge iri kuti uve munamato unogashirika. Bridge ndiKristu. Ndaona muruda kutaura. Aiwa, manyatopatsanangura zvakanaka munhu waMwari kuti pakunamata chinhu chakakosha iwe kana watanga kuti ndakutenda muna Jesu. Iva neukama naye. Ende kana uchitaura uri kutaura zvauri kuda pamwoyo pako uchiudza Mwari. Asi mukutaura hausi kutaura kwekuti uri kuzviona uri kunyatsotaura nemunhu wauine ukama naye, pane kusununguka, pane kunyatsonzwisa kuti ari kundinzwa tiri muukama. Kwete munhu kwete kuti uti Caston ndiwe unondisvitsira. Ndozvarambwa nevhesi. Saka minamato iya yekuti unokarwa aino kuti kuvateereri kuno vamwe vanogona kuva kuti varume ava vanobuda pachirongwa ava vanondinakidza sitereki.
nakidzwa henyu mukomborerwe vateereri asi Mwari hatodi kuti tomboti wakuzonamata wobva wati vabetera narwodzi mundisvitsire kuna Mwari aiwa amaumbu hazvina kuipa kuti tikunamatire asi iwewe uri kunzi sungunuka kutaura kuna Mwari kuburikidza naJesu anotokunzwa zvakatokwana. Saka ipapa ndaida kubvunza mufundisi kuti vhesi iri inini ndikurinzwisa riri kurevera kuti ndikaita munamato ndobva ndati Petro ndikura Petro kufamba pamusoro pemvura kuti handisikura Petro Mwari wemubhaibheri andisvitsire kuna Mwari kana baba Abrahamu azvisvike kana kuti Paulo kana mai Maria chaivo ipapo manje murevereri munyai anosvitsa munhu kuna Mwari ndiKristu. Avo vana Paulo nana Peter nana Maria vakatofa nana Elia. Chero Elia akaenda kudenga ari mupenyu apa akwana anokwana ndiJesu. Saka tinoenda kuna Mwari nezvichemo zvedu kwete kuburikidza nana Peter vakafa avatotinzwe, vana Paul avatotinzwe, vana Maria avatotinzwe, kunyange vana Elia vacho vakaenda kudenga apa avakwana. Anokwana ndiKristu. Ini ndo manzwisiro wangu andiri kuita ndima idzi vateereri. Rambai muchiteerera chirongwa chedu iko zvinotombodzwa kambo. Mwari anotaura kuvanhu vese kuti vatendeuke pazvivi zvavo, asi vanorambira pazvivi zvavo vacharasiwa vese nasamatenga. Saka ngatinzwe achitaura, tidavire voisu, shoko rake rine chivimbiso choupenyu usingaperi. Atumira vanoparidza panyika kudaidzira kuti nguva yapera, anoshumira kuti vanhu vapone, shoko rake ishoko rine vimbiso. Saka ngatinzwe achitaura, tidavire voisu, shoko rake rine chivimbiso choupenyu usingaperi. Saka vanhu vanonzwa shoko raMwari ngavasiye zvitema zvese vapone. Nguva yekusarudza ndiyo iyoyi, sarudzai Jehovha mambo wedenga. Saka ngatinzwe achitaura, tidavire voisu, shoko rake rine chivimbiso choupenyu usingaperi. Saka ngatinzwe achitaura, tidavire voisu, shoko rake rine chivimbiso choupenyu usingaperi. Tinokuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi tiri muchirongwa chedu chatiri kudzidza pamusoro pekunyengetera, pamusoro pekunamata, kutaura naMwari savana vake. Vabetera andemberi. Pachikamu chapfuura taongorora nyaya yemunamato nekuti usvike kuna Mwari. Chikamu chinechi toda kuti tiongorore kunoku kwacho kune mutende ari kutaura kuna Mwari. Unozvifambisa sei? Verengai kuna Luke 11 vhesi ya 1. Luke chapter 11 verse 1. Zvino wakati achinyengetera pane imwe nzvimbo, apedza mumwe wavadzidzi vake akati kwaari, Ishe, tidzidzisei kunyengetera, Johani sezvaakadzidzisa vadzidzi vakewo. Vadzidzi vangu vatonengo vachifamba naJesu, but mwe musi vamunzwa achinamata.
vakanyatsomirira kuti ngaapedze munamato. Right, apedza umwe mudzidzi anzi akaenda akati kutaura chokwadi rapika imboti tichaiwo munamato. Kwete kuti vangu vari vahete vaiteita zvekunamata, but ndofunga pavakanzwa Kristu achinamata vanenge vakaona kusanyatsoita kwakanaka pamanamatiro avo. Zvikanzi ende futi request yatiri kupai inga Johana anosidzidzisa vake anozona. Saka nyaya yemunamato, prayer, kunyengetera chinhu chinotodzidzisanwa vatendi nemuvateereri. Hachizi chinhu chekuti unongokaruka wakungoita. Ndosaka Bhaibheri rati ishe mumwe kutenda kumwe nerubhabha. Kureva kuti mubhaibheri tikatsvaga zvirimo zvinogona kutibatsira kuti patinoda kutaura naMwari zvigashirike pamberi paMwari. Saka kutodzidzisana kunamata hakuna chakaipa izvi tiri muno mustudio. Zvakatonaka. Mwangaite pfungwa dzekuti vangade kubva watoticha vanhu manamatiro chaiwo. Zvitorimo mubhaibheri zveshuwa kuti munhu unonamata sei nekuti Mwari wacho ane kanamatirwo kana. Ndoda kuti muverenge kuna Mateo chitsauko 6 verse 5. Mateo chapter 6 verse 5. Yes. Kana muchinyengetera musava savanyengeri, nokuti vanofarira kunyengetera vamire mumasinagoge napamharadzano dzenzira dzomumusha kuti vaonekwe navanhu. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri vapiwa mubayiro wavo. Chekutanga chiri kutsanangurwa nebhaibheri harisati ratanga kutiudza kuti chinamata so. Riri kutanga nekutsiura kanamatiro kasingagashirike pamberi paMwari. Pfungwa yabuda pavhesi iyi ndeyekuti kanamatiro kekuda kuonekwa nevanhu kanenge keshow off, bhaibheri riri kuita kunge riri kuti hakagashirike. Hanzi kana uri kuita munamato wako watiri kutaura munhu wanuya watinoti personal prayer, hanzi usaende pekuti vanhu vakuone vabva vati ndirwodzika ari kunamata. Hanzi nekuti ukadaro uri kubva waonekwa nevanhu. Ndo changa chiri chishuro chako nechinangwa chako ende vabva vakuona. Saka zvatozadzisika. Saka bhaibheri kubva rati aiwa zvatoperuka zvowaonekwa ndozvounochida. Saka pfungwa iripo ndeyekuti munamato wako wega uya haudi kuti zviite ngori kuratidzira kuvanhu. Apa inguva yavaitaura nguva yekuti pamharadzano dzenzira nepakadaro though zvinoda kuramba zvichiitika hazvo mazuva ano, asi pfungwa iripo ndeyekuti usaende pekuti vanhu vati enda anonamata wena. Pfungwa iyoyo iri kuye ndaona nekuti hausi kuitira vanhu munamato kutaura kwako iwewe naMwari wako muri vaviri. Uri kuitira iwewe naMwari. Ndoda kuti muverenge verse 6 yacho. Mateo 6 verse 6. Asi iwe kana uchinyengetera, pinda muimba yako yomukati. Kana wazarira mukova wako, unyengetere kuna baba vako vari pakavanda. Zvino baba vako vanoona pakavanda vachakupa mubayiro. Zvikanzi kanamatiro kakanaka kana taakunamata. Instead yekuti tiite zvekuonekwa nevanhu, yeti tiri kufanira kuva tiri kungotaura naMwari. Hanzi zvakanaka enda pari private. Bhaibheri rabva rapa example zvikanzi pinda muimba yako yemukati wotovhara dho. Chiri kunzi kuvhara dhoga haisi kuita kunge itori commandment kuti wazoloka here. Pfungwa iripobuda ndeyekuti uve pako wega pauri kungodhila nani naMwari muri tu. Hanzi kana wazarira ipapo wanamata, baba vanotoona even pari secret kudaro vanokupa mubayiro zvichienderana nekukumbira kwawaita. Saka taura pari kuda kubvisa pfungwa yekuti kuti munamato wangu usvike ndofanira kutenda kuna mufundisi. Right. Ndonoti ndisvitsirewo nyaya iyi kuna Mwari. Because zviri kunzi Mwari anogona kukuona uri pako wega. Anokuona ende anokunzwa uri pako wega. Ndizvozvo che. In fact munamato haudhure vateereri. Hachizi chinhu chinogara chichida ma50 cents every week kuti uende kwakati kuti ndakuenda kumunamato kana kunonyengetera kana kumuteuro. Bhaibheri kutoti pamba paunogara ipapo dai ndaida kubvunza vateereri, I know vamwe hatina hedu dzimba, but riri kutoti paunoroja ipapo kana pawamborara munamato unotoita ipapo. Hachisi chinhu chekuti chitonge chakaomboti menje ndonamata sei nhasi handina dhora rekuenda pakati. Ipapo paunotogara munamata anodii unotosvika. Unozva kuti sei ndiri kutsimbidzira pfungwa ikuvateereri. Kune mumwe
kune pfungwa inotenderera yekuti mumwe munhu anopedzisira kufunga kuti pamba pangu pana pakatukwa opedzisira kutonobhuka dzimwe dzimba dzekunamatira dzaanotonobhuka achibhadhara mari. Iro bhebheri kutoti paunogara ipapo Mwari anodini anogona kutotiza misha vobuda mari yakawanda vobhadhara pekunamatira pane pakudzipapo pari holy. But bhaibheri kuti kana kuri munamato atendi pauri ipapo Mwari anonzwa. Ndopfungwa iri kubuda ipapapo. Ndoda kuti mubva maverenga futi Mateo iyoyo muende pavhesi ya 7 yamateo 6 maibata. Pane pfungwa iyi yandoda ndibva ndataura ameno kana zvichimbo kwamunogara mufundisi. Munoziva kuti bhaibheri richijekesa kudai munhu achida kutoita private prayer yake munoziva kuti anotobuda mubedroom opfuura nemupaseji kuno anogara mumadhorobha otopfuura mulaunji otonobuda kugate kutoko obva aenda kuseri kwemba kune vanhu vakutonokwira makombi obva apfugama kurodi. Iro bhebheri rikuisa pachena kudai unotoona vanhu vakupfuura achienda kumakombi votomuona akapfugama akaiva kurodi vari kutsvaira chivanze kuseni kweya votomuona. Saka ndopanondinetsa kuti iro bhebheri rikuisa pachena kuti ungwadi kuenda muimba yako yemukati. Saka iro bhebheri richiti imba yemukati kudai kuna atoramba aita nhara anobuda dai achizoenda kuseri kweheji kana kumumango anoda kurodi kunopfuura nevanhu. Indonaso kuti chimwe chinoonekera pane dzimwe ndimawo dzinoti Jesu apedza kuparidza akabvapo akaenda kugomo kundonyengetera akabva akaenda aiwa kwekugomo ndiri kuwirirana nemufundisi ndiri pakutoti pamba aisi nyaya yekuchecha inokugomo unogona kuda mhepo yakadaro uda privacy plus kana pamba pasiri convenient Jesu chaaizobvira pane vanhu vanenge vachimusona tirapire uyu saka iye aienda kwake ega usina interruption. Munamato haudi interruption kana kutaura naMwari. But ifungwa yokutaura ndiri kuinzwa yekuti kuzoendawo muyadhi pari kupfuura nevanhu vachiita noise iro richiti enda muimba yemukati. Handisi kungora yadhika because kuyadhi unogona kuenda pachikona ndikutora yadhi yekuseri kune road kuri kupfuura nevanhu manje ndokunobva kwatoda munhu. Saka ndopfungwa iri kuedza kugadziriswa iwe kuti minamato isvike kuna Mwari ine maitirwo ainoita akanaka. Verengai vhesi 7 nemasvika Mateo 6 vhesi ya 7. Pakunyengetera kwenyu musapamhidza zvisina maturo savahedheni nokuti ivo vanofunga kuti vachanzwika nokutaura kwavo kuzhinji. Zvikanzi pakunamata zvakare vatendi kuramba tichingopamhidza tichidzokorora ndo repetition handiti hanzi haidi kuti irambe ichidaro sekunge uri kuzunza Mwari. Pfungwa yekutaurwa ise kuti ukanamatira chinhu ka1 zvatokwana pari kunzi pamunamato 1 wauri kunamata uya hazvidi kuti urambe uchingodzokorora kuti in your name Jesus, in your name Jesus, in your mighty name Jesus, in your mighty name, in your mighty kutosvika ka 20 ndopari kunzi kakudzokorora kakadaro manje matauro ebhaibheri rabva ratoti chihedheni. Unoziva kuti vanhu chatinoda kuti tinzwisise ndechekuti munamato zvinofamba sei kana uchinyengetera. Chekutanga pane chidiso chiri pamwoyo pako. Une shungu dzekuti dai ndawanawo chakati dai ndaitirwawo chakati wonzwisisa kuti handigone inini kuwana chinhu ichi ndinotoda kubatsirwa. Anondibatsira wacho ndiMwari. Saka wakuchienda kunomutaurira shungu dziri pamwoyo. Ende kana wakumutaura shungu dzako zvakafanira kuti kana uchinotaura nababa uchinokumbira chimwe chinhu obva kuti baba kurudiwa penso baba penso ndiri kutoiwa uchidzokorora unopedzera wabhowa baba wacho kuda panze. Chinoverengwa naMwari chinonzwikwa naMwari ishungu dziri pamwoyo pako nekunzwisisa kuti kana ndisina kubatsirwa naMwari handigone kuwana chinhu ichi. Pane dependency muna Mwari. Saka ndokunamata. Kunamata hakusi mumazwiba aiwa kunamata kuri muukama nemushungu dziri pamwoyo nekunzwisisa kuti Mwari vanondipa. Saka Mwari haasi wekuti angaite kunge ari kuramba achishekwa achizunzwa. Ndoda kuti muerenge kuna madzimambo okutanga chapter 18 kubva pavhesi ya 26
muone kanamatiro karipa papa. Madzimambo ekutanga 18 pavhesi ya 26. Yes. Ivo vakatora nzombe yavakanga vapiwa vakaigadzira vakadana zita raBhaari kubva mangwanani kusvikira masikati makuru vachiti, Bhaari tinzweiwo. Asi kwakanga kusinenzwi kana unopindura. Vakapoteredza aritari yakanga yavakwa vachipembera. Zvino panguva yamasikati makuru Eria akavaseka akati, danidzirai kwazvo, nokuti Mwari zvimwe uri pakufunga, zvimwe waenda kumwe, zvimwe wafamba rwendo, kana zvimwe uvete hake unofanira kumutswa. Ipapo vakadanidzira kwazvo, vakazvicheka netsika dzavo neminondo namapfumo, kusvikira ropa richidzutuka kwavari. Masikati makuru akati apfuura, vakaprofita kusvikira panguva yokubayira chipo chamadekwana, asi kwakanga kusinenzwi kana unopindura kana wakanga achiteerera. Vaprofita vaBhaari manzwa kanamatiro kavanzi vaita. Hanzi vakabvira kuseni Vachidaidzira vachingodedzera kuti Bhaari tinzwei, Bhaari tinzwei. Hanzi kusvikira 12 masikati. Saka Bhaibheri kutoti hanzi Eria aiseka. Ivo vakatofunga kuti ari kurevesa. Hanzi ndobva uya akati pamusoro iyi mamadi kuwedzera volume pamwe Bhaari wenyakarara. Hani mazona. Hanzi ivo panze pekuti vaone kuti uku tirikutesirwa pachena zvamuri kuita hanzi vakabva vatowedzera volume. Hanzi pamusoro pekuwedzera volume kwakutanga kuzvicheka-cheka vachibuda ropa. Hanzi vachidedzera kusvikira zuva ravira. Hanzi asi hakuna ainzwa kana aiteerera. Saka maona Mateo yati pakunamata kwenyu kakudzokorora nemaitiro akadai anenge theatre. Mwari wedu haazi munhu anenge muti uda kuzunzwa mazhanji wokuti tidai. Saka Bhaibheri rabva rati musava sevahedheni. Kaitira aka kaiitwa pakunamatwa kwaBhaari. Saka kokuti mupfungwa mavaiti tikarwadziwa ndokuti anzwe. Saka Mwari haandinzwe ndarwadziwa. Yes. Ende mupfungwa dzavo vaifunga kuti volume kukwidza mavoisi vaifunga kuti kunogona kuwedzera kuti vanzikwe. Ndiri pane imwe nzvimbo ndakaenda pahama yangu. Saka dzimba dzacho dzakabatana mudhorobha iroro, zviya zvekuti dzinenge dzine mupanda unobatsira kwese. Saka ndobva ndanzwa vaiita kanenge ruzha muimba iri kuseri. Ndobva ndaudzwa namaiguru wangu zvikanzi vana vepapa vasikana ivavo ende pamino vasikana vanonamata ivavo vanonamata kusvika vaakuchema. Maprayer warriors je kusvika vaakuchema vana ivavo tuvana so turi form 2 twepo next to zvichwa ndakaramba ndakateerera kudai ndikanzwa kuti kwakuchema zvichwa ende volume ichiwedzera. Saka ndakazongoenda hangu but ndopfungwa iri kuburitswa neBhaibheri kuti patinonamata kuna Mwari hongu isu sevanhu tinoda kuratidzana kuti ndofunga ndadanho repamusoro pakunamata vanhu vanditi ende uyo anonamata. Saka ndofunga tichipedzisira takuwedzera volume tichidzokorora, asi kunamata kunogashirika kuna Mwari ndiwe uri kudurura zvauinazvo pamwoyo kuna Mwari anotonzwa nechekare ane rudo. Saka Bhaibheri ratoti Mwari vanotonzwa. Agara ndiMwari anenge aine rudo. Ndoda kuti timbonzwa kambo mufundisi touya topedzisa chidzidzo chedu. Sing, sing unto the Lord, beautiful music proclaiming His words. Joyful let the song speak. Jesus the Savior is King of all kings. Cry out loud, let it ring, swell, swell the sound. Sing a new song, sing a new song. Cheer up and sing, cheer up and sing. Strike, strike, strike the glad song. Swell, swell the sound. Come, listen, let us sing. Praises and honor to Him who was slain. Give thanks, sing with one voice. For through the blood we are cleansed from our sins. Let all nations rejoice. Swell, swell the sound. Sing a new song, sing a new song. Cheer up and sing.
God he who dwells on most high. Saints and angels will sing glory, hallelujah. Sing a new song, a new song, a new song. Cheer up and sing, cheer up and sing. Strike, strike, strike the glad song. Swell, swell the sound. Sing a new song, a new song, a new song. Cheer up and sing, cheer up and sing. Strike, strike, strike the glad song. Swell, swell the sounds. Tinomuchingamidza vateereri, tiri kuenderera mberi, tiri kumhurukuro yedu yatiri kutaura pamusoro pekunamata, pamusoro pekunyengetera, kutaura naMwari. Handei mberi muranda wacho. Verengai pastor kuna Matthew chapter 6 verse ya 8 na 9. Mateo chitsauko 6 verse ya 8 neverse 9. Naizvozvo musafanana navo, nokuti baba venyu vanoziva zvamunoshayiwa musati makumbira kwavari. Bible riri kuedza kungotidzosa pandima yataverenga yaivaprofita vaBhaari. Ndozvikunzi isusu patinenge takunamata ngatichiregai kufanana nekanamatiraka kekusvika kuzvicheka, kuzvirwadzisa, wofunga kuti ndokuti Mwari andinzwe. Kanenge kane ruzha, kanenge kane kudzokorora maningi, Mwari vanototinzwa. Even hanzi neBhaibheri vanoti tisati tatombotaura, vari kuzviziva kare. Saka hazvidi kuti tomboti una baba vari kutoziva kuti temu ino fizi yaakudiwa. Kana wakuzoenda kwavari hazvisi kunzi zvakaipa kuenda, wonotaura sekunge vasiri kutoziva kuti uri mwana wechikoro. Kutotanga panyowa kuti unoziva kuti kuenda kuchikoro inini, unoziva kuti mari yakutodiwa baba, unoziva kuti mari kutodiwa iyi, mari yakutodiwa kai baba, unoziva kuti mari yakutodiwa. Aiwa kazvibude zvakanaka baba chaivo vanogona kuti iwe zvaita sei. Saka zvikunzi pakunamata kwedu, ungave uri wega, pamwe waenda kugomo kana waenda kubani, kunamata kwedu ngakurege kuva kwekuti vanhu vaone. Nekuti kunamata kutaura naMwari, kwete kuonekwa nevanhu. Right. Ipapa apa pabuda chimwe chinhu pandima yataverenga iyi. Yes. Kuti patinononamata tichitaura naMwari, handipo paanotanga kunzwa zvatiri kuda. Ndizvozvo. Anenge achitozviziva. Yes. Saka munamato haubatsire Mwari kuti azive. Munamato unobatsira iwewe kuti urambe uchirangaridzwa kuti ndinodhipenda naMwari. Exactly. Mapatsanangura zvakanaka. Munamata hauchinje chimiro chaMwari. Nekuti agara anotoziva zvatinoshuva. I think dai ipapo vateereri tawana comfort mazviri. Kuti mufunge takadai, kunyange hedu dzimwe nguva tisingadi kumunamata, agara anotoziva zvatinoshuva. Saka muchiona zvimwe zvacho zvinongofamba nekuti ndiMwari anotonzwa. Saka takuzomunamata hapazi pekuti patoita unge patanga hondo, hazvizobude zvakanaka. Pane ndima yandoda kuti muverenge pana Mateo 6 ipapo. Verengai futi verse 9. Verse 9. Yes. Mateo 6 verse 9. Yes. Zvino imi nyengeterai kudai: Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe noutsvene. Zvikanzi kana takunamata, Jesu abva apa inoita unge seexample yekanamatiro kanogashirika. Hanzi nevhesi mufundisi, kana maakunamata, madii kunamata muchidai. Zvikanzi munoti baba vedu vari kudenga. Muri kunzwa here zvari kutaura? Pfungwa yeda kuburitswa neBhaibheri iri kuedza kuziva kuti kune zvimwe zvinhu zvinoda kukosheswa nevanhu. But since tati munamato kutaura nani? naMwari. Saka rabva rati vari kudenga. Ndaona munoda kutaura. Panapa inini pandibudira pfungwa mbiri kastori. Kuti munyengetero akazi kanhu kaunogara uinako. Yes. Zvekuti munhu akati ndine munyengetero wangu. Kari muhomwe, kari muhuro, kana kari muheti. Munyengetero kutotaura naMwari. Ndo chimwe chinhu chandaona. Saka prayer, munyengetero is not an object. Yes. Asi kutaurirana kwamunenge muchiita naMwari uchidurura zvauri kuda kwaari. Number 2, pane imwe pfungwa yabuda panzi, baba vedu vari kudenga. Yes. Panopatsanura nemadzibaba epanyika. Yes. Because madzibaba epanyika unogona unoziva amino kana usati wapozvito, mwana anogona kukumbira chausiri kugona. Unotokundikana. But baba vari kudenga manje havana chavasingagone. Alright.
ndoimwe pfungwa iyo. Number 2, kune mamwe madzibaba epanyika ari so irresponsible. Yes. Zvekuti vanhu kuti mwana mumudze kuti Mwari ndibaba, anoti kana Mwari ari baba ari zvakaita dedi zviya. Sangasvigare zvakadaro. Mutotaura vari irresponsible vatomboripo. Kune vamwe vanongosiya vanhu mwana hatozive baba. Saka kuti aite muenzaniso wakanaka pachinhu chinonzi baba saka ndofunga bhaibheri ratozoti vari kudenga kuti varadze kusiyana nezvimwe zvaadistorted panyika. Pama muchitaura kuti munamato chinhu chautotaura nababa vari kudenga is object. Ndabva ndaiyeuka pane imwe nzvimbo ndabvunza ndikati kuenda nharaunda ino yakadai. Zvikanzi aiwa Muteuro. Unozondanza kuzviziva ndikati nharaunda yacho pane kakuita kakakafanana kandaendaona. Ndikati kunyange kukapisa ndozvingori vanhu vacho vese kuno. Zvikanzi Muteuro. Ndobva ndaita ndikati Muteuro chii? Zvikanzi munyengetero. Saka ndobva ndati munyengetero kudii? Zvikanzi aiwa vanenge vaine munyengetero haufane kusara mazuva ese. Saka ndazotora munhu yaparutivi akutsanangura zvikanzi aiwa munenge muine kamuti. Saka akafanira kusiyiwa kubva kuseni. Saka uchiona unotongoramba wakadaro because akabvisa icho kamuti kacho kanobva kadona Muteuro. Saka pfungwa iripo ndeyekuti bhaibheri rikuburitsa kuti munamato pane kutaura kuri kuitika. Akazi kanhu kari kutakurwa kanofambwa nako muhomwe mungave muheti. Saka munamato pari kubuda kutaura. Ndozvadzandapa his object. Zveshuwa toda kutenda. Ndoda kuti tiverenge pana Proverbs 18 verse 21. Zvirevo 18 verse 21. Verse 21. Mubvunzo wandoda kuti upindurika ndewekuti bhaibheri rati baba vedu vanoziva zvatinoda tisati tataura. Masvike pana Zvirevo 18 verse 21. Zvirevo 18 verse 21. Verengai munzwi. Rurimi rune simba pamusoro porufu noupenyu. Mirai makadaro. Ndima iyi pandoda kuti itibatsire. Pane pfungwa dzinowanika mumanharaunda atinogara. Dzinobva dzati abetera muri kudzidzisa zvakanaka. Kuti taura tichidai. Ende Jesu abva ati munamato wakanaka kutaura nani? Nababa. But pane minamato inotowanika mukurarama kwatiri kuita yekuti vanhu pavari kuti vari kunamata havasi kutaura nababa. Vari kutaura kana kuti naSatani kana nemweya yetsvina. Ndoda kuti muteerere pfungwa yemufundisi kuti munhu toti ari kunamata atanga zvakanaka, ari kunamata wedu toda kutendai, nyika ine rufu, chengetai vana, onai zvirwere zvapashukira munyika. Pane pekuti ari pakati pemunamata anogona kukaruka achinja. Wonzwa kuti Satani ndinokurayira, hauna simba pamusoro pevana vangu. Newe urombo ndoda kukurayira, hauna simba. Newe spirit inorwarisa vana vangu ndoda kukurayira, iwe mweya wetsvina ibva. Saka pfungwa imanje inoraramika. But Bible riri kuti kunamata kutaura nani? naMwari, kwete nemweya yetsvina. Saka apa vanhu vari kutora pamashoko anoti rurimi rune simba. Vari kutora ipapo kuti runogona kukarira Satani wobva, runogona kukarira urombo hwobva. Ndo pfungwa yako yamavanhu. Ndo iri kuita kuti pazoita minamato yekuti unenge wanzi munamato, but ukauteerera hapana pambotaurwa naMwari. Munhu asiri kutaura naMwari, ari kutaura nezvimwe. Nesituation pamwe. Pamatotaura nesituation iri kunetsa yekuti mafizi ari kudiwa neurwere. Saka pfungwa iyoyeyo pandakazomboidzidza navo yaibva yanzi aiwa Betere, hamuzive here kuti rurimi rwako rune simba, zvaunotaura ndozvinoitika. Ndibatsirei ipapa. Ndo vhesi rinobva raverengwa iroro. Saka chiri kuda kuti chijeke. Yes. Sekwatabvira neurukuru yedu kasitoni. Yes. Kuti munamato, munyengetero, munhu ari kudurura shungu dzake kuna Mwari. Uri kuadhiresa Mwari kuti vakugadzirisire dambudziko. Yes. Saka iwewe hautauri nedambudziko pamunamato. Because munyengetero kana dai taida kuti vanhu vadefine vatsanangure kuti chii, munhu akati kutaurirana kwemutendi naMwari baba vari kudenga. Yes. Baba vataka hakusi kutaurirana kwemutendi
nechimiro chiri kumunetsa. Yes. Aiwa. Yes. Ipapo pakajeka. Anodzinga Satani hausiriwe. Alright. Pakusaka ibva pano handizvo zvinomudzinga. Alright. Anomudzinga ndiMwari. Alright. Anodzinga urombo harisi izwi rako. Right. Anodzinga urombo hwacho kana huri kufanira kudzingwa at a certain time ndiMwari. Thank you so much. Saka zvirevo zvairi kungotaura iri kungoreva kuti nemashoko ako ukava munhu anogona kuti chakati unogona kutokonzera kuti munhu azvisungirire wamuudza mashoko anorwadza. Unogona kutoita kuti munhu anga pachimiro chekuda kuzviuraya arege kunwa roga wamuraramisa nengari yezvawataura kwaari. Haisi kureva kuti mashoko ari kunokrieta kuti hosha itize neurombo. Saka tiri kuramba tichitsimbidzira vateereri kuti munamato kutaura naMwari. Mwari ndiye ogadzirisa situation. But munoziva kuti pazvinowanikwa pavatendi zvatiri kutaura izvi hakusi kubva kwareva kuti munhu anenge akaplana kuti ndoda kungotanga nekutaura naSatani. Kurwadziwa kuri muvanhu. Mumwe mbereko chaiye yanetsa 15 years. Saka anongokaruka ane shungu dzekuti I command you the spirit of barrenness. Ani mapaona manje dziri shungu. Saka ndati tiite chidzidzo ichi kuti kunyange tikabatikana neshungu dzakadaro ateereri hatiudzei Mwari ogadzirisa situation. Hatina even simba rekukomanda madhimoni. Toda kutenda. Ndoda kuti muverenge rimwe vhesi mufundisi kuna John 14 verse 13. Mwari anopindura zvaita sei? John 14 verse 13. Yes. Chinhu chipi nechipi chamunokumbira muzita rangu. Yes. Ndichachiita kuti Baba vakudzwe mumwanakomana. Right. Hanzi chinoitwa zvaita sei nevhesi mufundisi? Hanzi kana paine ukama. Right. Nemwanakomana. Chinobva chaitwa. Handiti chamakumbira kuna Baba muzita rangu. Saka pane ukama pakati pako naKristu. Wochikumbira Baba vanobva vaita chinangwa chazviri kuitirwa ndechekuti Mwari akudzwa. Ndo chimwe fungwa yandiri kuona iri kubuda zvakare pandima iyi. Ko vari kufunga kuti ane ukama naKristu asi zvaari kunamata hazvisi kupindura. Pane imwe ndima inogona kungobatsira. Endai kuna 1 John 5 vhesi ya14. 1 John 5 verse 14. Iri kuiwedzera futi pamberi. Ndiko kusatya kwatiinako kwaari. Yes. Kuti kana tichikumbira chinhu nokuda kwake unotinzwa. Inini manzwiro andinoita ndima iyi haisi kuti Mwari haanzwi. Iri kutoti paya yati muzita raJesu handiti iyi yawedzera kuti according to his will. Saka Bhaibheri rabva rati tikakumbira chinhu according kuwili yaMwari Bhaibheri riri kuti Mwari anotinzwa. Inini pandinoda kuti pajeke kwatiri vateereri ndepekuti Mwari anotinzwa. Munoziva kuti munhu akati ndazvinzwa dzimwe nguva haasi kubva atoti ndatoita asi azvinzwa. Saka Bhaibheri riri kutinzwa ivadikana tina Mwari anonzwa kana tanamata. Isusu ngatichiregei kubva tatoti ngaaite. Prayer haisi ultimatum yekutoti chitoitai haidaroba. But Bhaibheri kutoti kutaura chokwadika tanyengetera according to his will. Mwari anotinzwa. Plus unoziva kuti Mwari anzi ndiBaba vari kudenga. Yes. Kureva kuti kutida kwake kunokunda kadiro kandingaita mwana wangu ini. Ndizvozvo chaizvo. Saka patinonamata chimwe chinhu chinoda kuti chijeke. Pane dzimwe nguva dzatoti chese chamakumbira Mwari anokupa. Ndozvataura vhesi. Saka vanhu vanobva vati chese chamakumbira Mwari anokupa tenda unobva wapiwa. But ngatinzwisei kuti pane dzimwe nguva dzekuti kamwana kangu toti munhu ane kamwana kane 2 years. Yes. Kutanga kuchemera reza. Zvichwa unokada. Asi kakuchemera reza. Baba wakakwana vanokamenyera reza kubvisa muchikwechi chawo okapa. Aiwa udaro. Kusamupa reza kumuvenga here. Kuti hauna kuzvinzwa kuti karida reza. Amazvinzwa but unoona kuti nestage yaari kai. Reza inomukuwadza. Yes. Kunyange aona uchipa brother yake grade 7 reza iyo ichirodza penzura. Nereza uye akugona kuimaneja. Saka unomupa hazvina dambudziko but saka palipo pamwe manamatira atinoita kuti patinokumbira Mwari kana vakatarisa unoona kuti mwana akumbira but paakumbira Mwari muwisdom yake exactly anoziva the right time to give.
handiti Mwari atipe uchenjeri vateereri pamuenzaniso wapiwa namufundisi zveshuwa hazvizi zvese zvatinokumbira zvekuti baba muruzivo rwavo vabva vangotiti tsve asi batai chinhu ichi tine kamfoti yekuti Mwari tikamukumbira anonzwa tina Mwari anonzwa ndoda kuti tione kuti chimwe chinogona kuita kuti aite kunge asiri kunzwa chinhu Proverbs 28 verse 9 zvirevo 28 verse 9 yes unoramba kunzwa murayiro nenzeve yake kunyange nomunyengetero wake unonyangadza apo ndopazoipo apo kunyange ari Mwari anonzwa hanzi pane chimwe chinhu chinoita kunge chinotomusvotawo chemunhu ari kuramba achingokumbira zvinhu asi haadi kuteerera murayiro waMwari kungoti manyorere ebhaibheri ishona dai kuri kuchirungu ratoshandisa vare kuti abomination kuti zvinotosvota Mwari zvinomunyangadza saka chimwe chinogona kuti batsira vateereri patinonamata kuti minamato yedu inzikwe naMwari ngatiiteiwo hanya nechidokwa chekuteerera mirayiro yaMwari nekufambawo sezvaanorayira iye Mwari ivo vakamboreva kuti kana une kamwana pamba kajamba kaenda pamusoro pesofa kabva ipapo kakwira pafiriji kabva ipapo kadonedza tv kabva ipapo kachingopedza kudonedza iwe uchidyorera zvakapunza kuti ndiane nzara kanonakidza here kuti ubva wangu kapa chikafu ipapo unozomunzwa umwe abereki ukatadza usikondorangoridza tsamba buda panze ikanotandaniswa ngatiregei kusvota Mwari ngatiteererei zvinorayirwa naMwari fanika pamirayiro yaMwari ndoda tuverenge murayiro wechipiri pamirayiro ine 10 Exodus 20 verse 4 kusvika pana 6 Exodus 20 verse 4 kuenda pana 6 iverengei usazviitira mufananidzo wakavezwa kana uri mufananidzo wechinhu chiri kudenga kumusoro kana wechiri panyika pasi kana wechiri mumvura pasi penyika usapfugamira izvozvo kana kuzvishumira nokuti ini Jehovha Mwari wako ndiri Mwari une godo ndinorova vana nokuda kwezviyo zvamadzibaba avo kusvikira kurudzi rwechitatu norwechina rwavanondivenga ndichiitire nyasha vane zviuru zvamazana vanondida vanochengeta mirayiro yangu mutemo wechipiri mubhaibheri ndo unoita kunge unogadziridza unoregulata nyaya yekunamata uri kuti kana taakunamata pfungwa yandiri kungodapo ndoda kubatanzana zvirevo yataverenga 28 verse 9 kuti sei mimwe minamato ichizosvota Mwari Mwari ari kuti haadi kuti munhu ubatsirwe nezvimwe zvinhu kumunamata Mwari haasi kuda izvozvo zvingave zvidhori chaizvo zviumbwa dzingave hari kudyarwa kwemiti chaiyo panzvimbo dzekunamatira kuti zvikubatsire ukama naMwari nekuti ukaita zvarambwa nebhaibheri izvi zvakafanira kuti wakubva wachinja Mwari wacho wauri kunamata saka Mwari ari kuti anoramba kunzwa mirayiro kunyanya iwoyo wekuti pakunamata kwavanofundisa hapadiwe tumwe tunhu tunenge tungabatsire nyaya iyo iritonzi naMwari ndinoirovera vanhu inosvota Mwari in other words tine mukana wokutaura naMwari isusu pachedu nezvautori kudaro crescenzia uchiteerera chirongwa kudai angave Ransrot ari kuteerera bhaibheri riri kutoti une mukana wokuti unogona kutotaura naMwari pasaite pfungwa yekuti pane zvimwe zvinhu zvinodiwa kana kufamba uine chimwe chinhu muhuro chinokubatsira munamato kana mumaoko kana chaungadyare pamba kunzi kukona yakusvikwe kunonamatira baba kuturikadzaniswa hwari nezvakadaro nezvimwe zvakawanda Mwari ari kuramba kanamatiro ikako aiti kana akunamata otora kakrosi kamuchinjikwa ndokaanenge akabata achinamata achikapuruzira kaine mapundu ari kubata achidai so pfungwa iyo yatonzi naMwari ndinoirovera vanhu inondinyangadza pfungwa iyoyo in other words pakunamata pfungwa dzako ngadzinangise kuna Mwari kwete kuchinhu chinobatika ende munombozerwa kuti mufundisi tichipedza chirongwa ichi Mwari akatiitira zvakanaka nekuuya kwaJesu because dai Jesu asina kuuya tiri munhamo yevanhu vanoda kuramba vachinamatira mazuva anonzvenza vari kuti kushandira vamwe vanenge vaida kuramba vachinamatira vamwe vachiita zvakadaro vachidaro inzwai kuna Hebrews 10 verse 21 to 22 Hebrews 10 verse 21
uye zvatinomuprista mukuru paimba yaMwari. Yes. Ngatiswedere nomwoyo wazvokwadi nokutenda kwakasimba, mwoyo yedu yasaswa kuti inatswe paana yakaipa, nemiviri yedu yakashambidzwa nemvura yakanaka. Hanzi isusu zvataana Kristu Jesu, kutaura chokwadi munhu nemunhu ari kuteerera chirongwa ichi, swedera wega kuna Mwari. Hanzi wese kana utori, ndikati wese aiva beta kana utori munhu ane hana yadii yanatswa uine miviri wakashambwa kuri akabhabhatidzwa, hanzi nyatsoswedera pamberi paMwari uine confidence dzese, wotaura nababa vako, ende baba vedu vari kudenga vanokunzwa. Mufundisi, penderai chirongwa mupe vanhu nhare dzedu kuitira vane mibvunzo. Tinoda kutenda vateereri, muhurukuro yedu yanhasi pfungwa dzabuda ndedzidzi kuti Mwari anopota achitaura kwatiri kuburikidza neBhaibheri, achitiisira pachena zvaanoda, asi anodawo kuti isu sevana vake titaurewo kwaari. Saka nzira yakaiswa naMwari yekuti titaure kwaari ndo munyengetero, ndo kunamata. Chii chinenge chichiitika? Uri kudurura zviri kubva pamwoyo wako, zvauri kukumbira, zvauri kushuvira kuti dai ndaitirwa chakati, uine kunzwisisa kwokuti zvinotoda iye Mwari kuti akuitire. Hauzvigone nesimba rako wega, unoda kubatsirwa naMwari. Hauzviitiri kuti ushamisire kuvanhu, uonererwe. Aiwa, uri kuzviitira pakati pako iwewe naMwari, asi uchizviita muukama hwako naJesu. Ende uri pakawanda pako wega, pasina mufundisi, pasina muprofita, pasina muprista wemunhu, unonzwikwa naMwari. Saka dai Mwari akatibatsira, kana paine mubvunzo, paine pamwe pasarira pamungada kuti munzwisise vateereri, sunungukai kufona kuchirongwa kana kutumira mameseji, munobatsirika. Kana kuenda kuhama kana shamwari dziri pedyo nemi vanopinda sangano reSeventh Day Adventist, vanoziva kuti vanokusvitsai sei kwatiri kuti tiwane kubatsirana pakudzidza zvinhu izvi kuti zvitijekere tigonamata Mwari mukusununguka nemukuziva. Phone number idzi dzitorei 0775 460 175. Again, ndidzokorore 0775 460 175. Imwe yacho 0716 452 086. 0716 452 086. Ngakuchengete dakara tichisangana zvakare muchikamu chinotevera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa zenyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda svikanyanza mananda vondishisa andichienda zororo Mira kune mwinga